Mwari ndo vachava vabatidza nemweya mutsvene. Muprofita ndo vakazarwa nzira yekuenda kumusha iyi. Vanhu vakuru navadiki vachibhabhatidzwa muzita raJesu Kristu ndo nzira yekuenda kumusha. Hakuna imwe nzira iyo ndo nzira yekuenda kumusha. Vatogamuchirwa. Ndiroti zvaJehovha anizopembera kana umwe chete auya kwaari. What more three? So it's a really great honor, it's a privilege kwatiri. Mwari vakuitire zvakanaka, saka tichangokumbira vasvede padhuze kubirwa hedu tivakumbiridza mumaoko acho. Masisters vanozvinzwa kuti agamuchira mweya mutsvene ngavaoke maoko zivanamatiri. Mwari vavabatsire, Mwari vavabatsire enyama. Baba vedu mutsvene makanaka, Ishe wangu uri kumusoro kudenga. Baba tinokutendai nendeunatiuzauya pamuriatano. Baba mutsvene taonana navo, taona kunakako umambo, taona mutsvene kudenga nyasha kawanzwa muupenyu hwavo. Baba mutsvene vabva muurago, baba masimusa taonana baba kuti vakatendeuka Baba mutsvene vauya kwamuri vadzoka kwamuri imbeu dzenyu mwari wangu dzichitenda baba muchiri basa guru ramakabata meseji rakatumirwa baba inoratidza chokwadi chemuzvishoko ramwari chokwadi chisingaoneki nemakereke asi chokwadi chekuzarurwa nemeseji tinokutendai baba mutsvene tinoziva kuti masikati ano mweya mutsvene wakuchamazara awo mweya mutsvene wakunazadza wakuavhura miso baba muchiri havana vasingakonzikoni bhaibheri ramabhuku muwani bhaibheri ramabhuku dzva taraupapadza mutsvene kudenga baba jirei bazirai sista rutendo bazirai brother Danish bazirai sista danga oishe wangu mutsvene makanaka tinokutendai tinokunamatai mbiri yose ngaichidzoka kwamuri imi mukoni wezvinhu zvose namata nokuti zvese maupenyu chiita nokota